Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. For now, I was going to happen. Okay. Seguro magadi. Tribo my brand no magadi. Tribo amadiza ndini Robert Tapfumani. Mutabo inaoya. Tikuendera mberi nenyaya yenyu patakapedzera kuyapaipaya rakanga riri dambudziko rekuti nematambudziko akawanda makasvika pakublokwa nemurume uye zvakare nedzimwe zvamakataura handikana mechidzokora postokona zvese tokona kupedza nguva handiti saka chandakazoita ini ndichikutsvaga munhu anonzi mo mavhengere munomuzira ndiani ndiye murume makapedzera kutaura naye rini pane 2 weeks maitaura ndini zvakanaka kana kuti yanga iri muri hondo semazaisa yanga isiri hondo yanga iri nyaya zvasisina kuda tingati zvakanaka nokuti nani ndiri pakungochema nezvenyaya yevana ndichimudza kuti mucheche uyu ndikuenda naye kuhospital achingotiwo ndasuwa vana vangu vanangoti munosuwa vana kumahuri amunochengeta sonzi handisi kumboita zvemahuri ndokandati baba uda kutaura nebaba wangu wanga ndobva vazoti hapana chandotaura naye chataura naye kana auya panavo ndo zvatikapesera kukurukura handiti saka ndamutsvaga murume anonzi mo handiti anoti zvimwe zvamakataura zvezvi habvumirani nazvo ndakati no mukoma hazviite kuti tingotaura chete tinogona kungonosangana tongogadzika maibronden apa togadzika imimi apa totaura nyaya yacho pamwe chete handiti saka ndauya nawo mukoma sangana namaibronden mune zvamuda kutaura here kuna babrenda ndasori ndinondowa babrenda pane zvamuda kutaura here kuna baba vevana venyama ndindauya nawo mumunapinda muzukuru wavo vati handinge afambi ndega kandakadaya wati pamwe ndogona kusangana nezvinozondiwana iko kundadai anodondowana tsvakai hama yenyu 110 tisi saka takataya navo saka toda kuti tipedze nyaya iyi anditi mazvara bhozi murume nyari kuti zvimwe zvinhu zvamakataura zvinosanganisira zvestendi nedzimwe nyaya dziri kumapurisa anotiwa kunyepa muda kuti tange ipi nyaya ndakutaura yestendi taura tinzi taura tinzi yamaibrendon yestendi yestendi ndakatomufonera ndikataura naye ndokunga anga ndianibloka zvake ipapo ndikamubvunza kuti ko kustendi wanga unotengesa stendi zvatosvika pakuti unoita chiure chekuti unosvika pakutengesa stendi ndochineni unogara kune vanhu zvikanzi inini handitomboda zvekutengesa stendi unoziva asi ndanda nepressure nokuti ndakafonwa nemapurisa neni yefraude yemari yako saka ndanda nepressure ndoda kudzosera mari yako nokuti handichada zvekunyaudzwa neni yemari yako ndikati mari yangu handombokuti ndipe keshi yese ndofunga ndaingokuti kubvira kwese kugara kwese ndipo mbichana mbichana ndichibhadharira vana stendi ndo zvandakataura naye foni yangu ichibva yatopera mari ndindakatofona uchibhadhira vana stendi ndine vana 2 iye Brandon naniko avasi vake saka mari iyo yanga iri yekubhadhira stendi yechi yawo zvaaitoziva saka mune vana vangani namukoma itu saka agreement yanga iri pandakamba mari agreement yanga iri pakuti inini ndichaita sei ndichavatengera stendi kana kuti ndichakudzosera mari yako kana torit but nekufamba kumakore nachingoona kuti hapana chiri kubuda last year chaiyo ndichirwara nemakidneys ndazvimba makidneys ndakazvitakura mama wangu akasvika pakumbomubvunza vakatouya vesina baba vakasvika pamubvunza kuti muda kudzosera mari yamakatora kwandiri rini yamaibhibi akati mama unai mabasa nandichingopinda ndichibuda saka zvasisa zvayansoita asi ndiri kudzosera
saka inini chakazonipa pressure yekuti ndichiti inini rega ndichinoclaima mari yangu yanga iri nyaya yekuti akanga andiblock akaablock account infact noti kadhi raigara neni pese chitoenda salary ikatopinda taitonotora tese mari toenda notsvaga zvatiri kuda mumba tokavha zvese everything. Saka paakazobuda akaenda kuMozambique ndopaakasiya block card nandakuzisiya mwedzi wakabva kusara uchipera inini as usual bva ndaenda kubengi bva ndanzi card renyu riri blocked ndikati riri blocked bva ndatanga kuti namba dzake asingachaiti angasima bva ndanovhunza kubasa kwavo zvikanzi akatobuda akaenda kuMozambique kandavati but asi atiblokera card ende mwana akatyokaroko ari kuzviziva. The last time ndakatopedzera kutaura naye chitoti ndiri kuuya kumba Wednesday ndendawana mari ofuchi Wednesday cho ndo yaitobhukwa kubuda haana usimbouya. Alright, tokona kuti tidzokorere zvimwe zvacho makaita sei makambozvitaura ndauda pane imwe nyaya yechi2 ndazongoti ndivape mukana 1 wekuti vapindure. Pane nyaya iri kumapurisa yeattempted rape handiti makamangarira hongu ndakaenza ana attempted rape chii chakaitika ipapo pakuda kubata mwana chibaro? Mwana akabviswa hembe nababa wake. Yes, makuseni acho chiva ndazomubvunza iye ndiyanga ari mumba imomo usiku hwacho ni vanhu vese vaenda murara ndobva ndatomubvunza akatanga kuti uda kundinyepera obviously hanzvadzi yako anenge aida kundifiremera ini hanzvadzi yangu akatovadhehwana akaramba achitonditi enda kupolisi. Zvakaitika gore ripi? Is 2022 makazonomangara? ndakazonomangara February 2023 handiti ndiri panyaya yefraud apo yakafamba yakamira sei? yanga iri mari iyoyo mari iyi 6,000 handiti. Alright, ndisandataura kuti zvimwe zvacho takazvitaura makazvitaura pekutanga pepe zvakawanda mukoma ndirakupai mukana wokupindura nekutsanangurawo mararamiro yenyu namai Brandon. Wanda utanga nenyaya autanga ndeirepi musi wakatika zvari kutaura izvezvi hazvina kuitika zvinezvo matizvo zvanga zvisingashandi pava nebirthday party yake paiti vanhu vakawanda so vana vandakatanga kugara navo varadiki shuwa ndozvanga kubata mwana wake imene varadiki nditomugeza neki achizvitira tsvino ndichimugeza ndichimupisa kakadiki so ndidazvenandinaona ande yanga ri birthday rake ndobva vanhu vangofara vachipedza kufara paiti nemunina wake nemukomana wake nemusikana wabasa rinavo chiwano chiti musi une vanhu pakaungana vanhu ndomusi wamda kubata mwana akarara namwana akandifona ndiri kubasa ndatoenda kumushikashika akada kundifonera ndatoenda kumushikashika mandandiriwanda patu ndobva anoti mwana wangu akabviswa hembe ndati mwana upi ndobva ndiniki ndikati hanzi chii zvangu angomga achiti mama ndandakabviswa hembe ndamwana ndisina hembe ndikati saka wafungei zvikanzi adanwa mapurisa padakutanga ndadedza madzimai muraini vaite sei vaone vatanga vamutarisa ndataura tisfine wozunguza zvaita sei ndobva ndazofona zvanzi amai kuda uya pane mukadzi aimboya kumba kokushamwara amai kuda vauya vaita sei vatarisa mwana right mama uri South Africa nonotatumuna ufitiriti saka nganyanyotaura zvidu ngatisiyane nemazita togona kuti ati mwana atarisa zvaita sei mwana right zvapera handiti kokumapurisa akati ndikazomapurisa azonga ndatoya kumba anzi anazoita sei anazonga mapurisa handiti that was that nyaya yakangotaurika ipapo mwana wangu akabviswa hembe atariswa zvikatoperera ipapo so andazoti nyaya yakumuka 2024 uno from 2022 ini ndochida kubata mwana musi wakazara vanhu pesa ndozombogara navo titega musi une vanhu vakaungana mubirthday ndomusi wandafunga kuti ndichibata mwana ndakatanga kutakwa ndakatanga kumadoro musoro yamadoro pesa patitesa ndomusi wandakazofunga kuti nhasi pane vanhu ndika ndichibvisa mwana yangu kuti zvidi hanzvadzi yake naye uyu vanda chikoro upenyu baba pangu hanzvadzi yakaita kuti ndokurova inini tsano nemakirashi amuda kurova inisho aiva mana makirashi kuti ndichimuzora tsitsi kuti munhu andikuchengeta pamba pangu dai ndita chiro zvavandiita vananzvadzi yacho
ndaigara ndichirwadziwa muzi vanhu vomuraini pamaraini apo vachindinzwirasisa ndibvunza kuti kuchingobva ika pamwe pacho ndichikushingirira ndiri pamwe hembe dzangu ndaiwacha ndega mvura yawachiswa hembe ndiyo ndaiwachisa hembe dzangu mukadzi kana akaramba akandiwachira ndaiwacha ndega hembe dzangu asingarati nini akunata 6 months kana chii vari pandiri havasi kuda izvozvo ndiri manjuzu ndakazviita sei ndichimubvunza saka ndoraramira izvozvo here inini ndiri munhu inini handiti iwo uri munhu orit fine iwo wasikuda izvo koini kumbofunga ndoita sei ndorarama sei but ndaingomedza anything chaanguita chese ndichingotambira zvese but kana ndiri munhu handikanaendaende panze Brandon anzibira panze ndichigara chimubvunza inoita zvauri kuita izvo ndinandiriini ndikudaro ndikuramba kuraniwa dzingwana ngopindura kunzi aiwa unoita zvemahuri kumadori kwenyu koko handiti zvinhu zvaangofunga musi zvada kupindura musi wacho dzingova nditi enda kuna vasingadaro mumwe musonzi vari pandiri havasi kuda izvozvo ndaingoraramira izvozvo ndo zvandairaramira inini ndakatsurwa even hama dzangu dzikanditirai kundibvisa ikoko ndichirambira ikoko handiti because ndaimuda mukadzi handiti ndikatora vana ndinakatosa mapasipoti nausauti ndanogara navo vachidza maprivate school ndini namanje vangodzidza vana vake ndichigara navo inini ndichivatrita sevana vangu handina kana musi vanokomblena kuti chii hembe dzavanopfeka dzese kana mukabona hembe dzekwaliti dzavanopfeka ndini inini baba vavo varipo vari motafuza handikana kuhandira ndikamuti aitongoda kusundisa pacho kuti no usadaro handasina mari siyana naye ndini ndaita zvese ndichimira ndiri baba vavo but nhasi ndopoda kunditenda nini ndopoda kuti orati iwe wausuda nezvangu ndikuzviona chisanditengese stendi wakanondinayo anotenga naye stendi ndakatenga nemukwazi anandinaye pekuti pangaisiyana naye arapa ai mapepa nawo ai ndino ndakatenga naye stendi iyo tikasiyana taure ndikasiyana naye ndikasara ndinayo ndakazvikura naye stendi ndatoenda kudhara ndatobhadhara mari dzese dzirapo idzo marisiti mamwe akachifotokopa zvese ndikanyora affidavit baba vake varipo mai vake varipo ndini ndikanyora affidavit kufidelity achingogara chinetsa iye pana mandombogara sani ndikanyora affidavit atisaiwe mukadzi wangu ndobva chite ndiyatwa joint ownership ndiri ndikanyora affidavit but nhasi ndoda kuti inini ndinobvisa zita rangu kufidelity asari iye nestendi iyo for what vana vangu vari ikoko vanoziva kuti baba vane stendi kufidelity chadiwa akura mwana wangu akura anoziva kuti baba vane stendi ikoko ndosiya ndoti ndosiya never nditi ndandifese jeri rachiro but I'm ready kumufesa kujeri asi bofu mukadzi asi bofu akarwara akaita bofu yes 2021 ndikatengesa pombi yangu akarapwa ndikagara kuna akaguvi inonzi sekuti paguvi kuparenya tokwekwe achirapwa akatanonzi plasma exchange ikoko kusvika aright handiti asi bofu endai pamaraini papo kukure 4403 muno mufidelity endai ikoko munobvunza pamaraini apo nezvamari asi bofu ndikutaura ndini kana kwadhokota mukati andikwadhokota ndobvisa mari yacho inini asi bofu zvese zvari kuita izvi kuti ada kuti atore chiite stendi yangu ende ndakamuti fine zvauri kudai undikuziziva chisiya ndakangoti chisvika musanabva kumozambique ndichifonerwa zvikanzi nemupurisa unenyaya kwefraud paboka ndatoke is fine ndandazvinzwa semupurisa yakandifona akantaura kuti no pane zvandiri kuona zvashota unoizva wangu achimboita ndatino mukadzi wangu ndangachigara nekati rekubengi but netreatment yaari kundipa ika ndinoona kuti pointless ndimusiya achiramba nekati roro handachandiri kubenefita kwaari handirare naye handina kana chandiri kuwana kwaari chandiri ngopiwa cheteka ifrustration anongondiita chero handiti ndikada kuti ndicomplain naiona kudai kuti enda kumahure enda unoita kuna vasingadaro ibva panapa just because aiziva kuti yeke ane grip haabvi kufidelity kwachikoko kuti ndoda kumbona mapepa ekufidelity kwacho hadina ini handinotoziva mapepa but ndini ndakada kuti adzimaiwe pambapa ndini achati kuti nditoziva kana nditi kana access nekufidelity kwacho hatoni why handachadakamutadzira mukadzi ndaimuchengera ndamuitira zvese kadhi ratora ndakari bloka manje mufebruary muno achiita zvese zvaita zvezvi aingotora mari indaigara kuna inozogara tokupindura ndokatoshandira
aingotora mari achimboshanda zvanoshandisa achinoita zvakuita ndasambasa nazvo mukadzi wangu but chacho chinonzi mukadzi nemurume chacho achipo handiti saka ndikuitei orit ndogara naye sanda ndakana ndimubvunza one day ndakutamba na 12 o'clock usiku ndikaenda kubhindura because of you ndinobva wako because ndikaloda nhasi ukadzokera kubhindura nogona ta 3-4 days usati waloda ndoti angandiende kumba mwayamba kwekwe munguwanamba kwacho ndakuirei orit tumba right tanzwisisa zvekutaura muzukuru yekuti musi wakabviswa mwana hembe ndo musi wamwana birthday toda chokwadi muzukuru Brandon ndizvozvo ndokunga azvibvuma kuti zvakaitika tikubvunza kuti musi wakabviswa mwana hembe panga pana vanhu vakawanda here? Papasina vanhu vakawanda, papa ina hanzvadzi yangu nani nemunin'ina wangu nemukomana wake. pamba nebirthday enge arike zvazvo zvefamily kakarika sizvokumbokoka vanhu kumaraini kana kuti ndoda kunzwisisa pokuti mwana akabviswa hembe then mwana abviswa hembe but ndoda kuziva bosi kana pana vanhu akawanda panobviswa munhu hembe mwana ka asi ndezvindiranga panga pana baba nevana vaviri tenda kunzwa mawitness evana ava kuti mwana kuti asvika pakuzibvisa hembe vanhu vangu varipo panga pana nani ya mawitness ndiyo hanzvadzi yangu yandikutaura inga iripo of which ndini ndakatomudzimisa radio chiti dza 12 o'clock vanhu varara ndada kurara chienda unorara akatodzima radio akaenda unorara munin'ina wangu inini anga atomwa doro anga ari drunk sekuti ndada kuda iso iyo nyaya iri kumapurisa ndichaenda kukoti handiti evidence iyoyo nezvinenge taura ngazvisire kumapurisa isi totaura dzechivanhu idzi dzisiri kumapurisa toda kuenda panyaya yestand yamai Brandon zvataurwa namukoma mazvinzwa ndazvinzwa zvamakataura imimi muri kuzviziva vari kuti imimi kuti ndiite kana kuti tinge tati kana kuti kuwirirana sarendai bvisai zita ravo pastand mosara naro imimi mowithdra macases amakaisa so that stand yosara yese iri muzita renyu wait ndina pandakambodaro chero iye anotozviziva nokuti chero pandakataura chero ndikatora foni yekuenda kuita makosi ndikatora pandakataura naye makosi ake ndichitaura naye andafonera ufidelity kuti auye ako ndakamutaura kuti inini waitsiura mai vamaraini pedu uchiti musabvuma murume wenyu akati tengesai stand ndikati nini neni handisi kubvuma bhosi handakwekwenda vana noziva condition yangu yeeyesight zvaari kunyepa kuti hanzi ndinoona zvaangonakira kuti madoctors anozviziva pandakauya kuno kudhera ndakakunokuna ndisaone completely anozviziva zvakataura nemadoctors ndakanzi 3% ira nditaure kanditokwataianditaure andotaura tendi yangu turaitengesa ine vana vakuraatitengese stand andakwakwenda nevana hakunyepa vana vani chero nini tori nevana vani vako vacho vandinaiwe vana vari kutungwiza uko ndovarizvozvo sauti wewe urati avakura vana kwavo inutiira baba vavo wozoti vana vangu mugara nawewe kwete ngatistendhandisitotsi mukadzi anoona mukoma Robert eyesight yangu ndichiuya pana handisaone because one ndikaita bp akazviexplaina nemadoctors inodzokera back anozviziva kuti ndaiona paari kutondipa kuti ndakaita right ndaiona 3% ndinawo maresults ende tinogona kuenda kumadoctors vanokuudzai tsinga dzasvava hadzihile ende madoctors vakati hakuna kuparwa kana maglasi ndakanotiraiwa ese akaramba ngaasaita utsini anditi paeyesight yangu ngaasataura zvaasingazivi anotozviziva ada kutoita utsini tozvisira kumadoctors exactly umbowo unogobva kumadoctors zvinhu zvingori pachimadzwa here panga paitaura murume wenyu matritiro amaimbomuite zvese izvozvo ndezvekunyepa zvese izvo ndezvekunyepa because ari kuziva kuti ndo situation yapo achitobva pamba akabva zvakanaka ndikutaura mirengo semataura anga imi mune manjuze ndinawo nemuchemberi ari pandiri ndovanomboita kuti bonde risaitike hakuna bonde risingaitike chinhu chandaitonetsana naye ndechekuti testwa iye anga asingade kutestwa moreover ane nguva yaimbogara anototiza akambonogara akaita mwana nemukadzi anonzi Tariro
ndikamubvunza hama dzake ndikadzibvunza vakazviziva ndikamubvunza ndikati saka pesera maita bondosvika pakuti mwana maita musina kudzivira nyaya yanga asingade inyaya yekuti atestwe ndiyo chete ndairambira bonde kutoti hanzi mwese zvaari kunyika kuSouth Africa maigara sei nemukoma South Africa tatakagara mushi goma ndapa South Africa itaunge street kid inini mukadzi aikira screen yemandaira panze inini kana akazvifunga hanzvadzi ainga munhu naye kuDRC watautaura iye waifurira naye kundita chero zvavaita kuya akamufura ndi kuDRC nevideo call ari mumwe mukomana achijamba maspika ndichirwara katitsana vari kurwara zvanza nebasa rengafe achiudza hanzvadzi yacho so but hanzvadzi akanudza kuti mirai muone zvavari kuita ari iye atondiudza achitamba akabata mhandazo achimwe ari mumba mumwe murume ngafe ndichimutengera naye kubva nadzo kuZambia kundosvana kuti ewembezi aitora banga achicheka so zvandamutengera kubva nazo kune imwe nyika kuti mukadzi wangu uyu mukadzi uyu munina wake ndikagara naye ndakuzvitaura nhasi munina wake ndikagara naye ndakuzvitaura nhasi pana mai vachagara navo vakandaura kuti mumba munini komuna uyu ari kuya achitema aitaura kuti mimi arikuda nhamba dzemukoma wenyu chichiumboitika ngati asumboziva sonzi ari kuchema munina mukadzi wenyu atoti life angora mambamo variko mai vari kusupamba taigara muSouth Africa mai ndichirara panze kana muchimota murume akagadzira mota so mwana apinda muzvimota ndichirara mai vavo munenge vachatirwadzirwa inini ndakabva South Africa mai vari muinvidheti vanogara pasera vanga vari kuSouth pandakabva ikoko ada ndisungisa inini kuSouth ikoko mfura nende ndakuitei kudedza mapurisa ndikudhiraiva akudedza mapurisa ndikangotisiya mota pandakaisiya ndikati ndakuenda ndobva ndangobva ndakadarisa kana sendi ndikasvika kukurova ndikurovere munhu ari mushawa nditi apinda mashawa kuSouth Africa ari mumba ndiri ari mushawa mari kugeza mwana achema ari kuda imwe mwari kuti muna mai vake mainini munina mai vacho mune munina wacho ari mumba imomo mwana ari kuchema mba muna vanhu here varimo mati vamana poriji ndati inini here mune vakadzi mumba munomo kuti nditikola neni ndakamuvhizwa che ndikanarwenawo here ini ndikanarwenawo ndikangomukanda kumbedha uko ndobva ndabuda ndobva angotsvagira mapurisa ipapo kuti usandibvisa aita zvaanoda neni achindiita sei ndikamusiya ndobva ndadzoka kuno handiti akakantorana mbuya vachoko vakauya vakati aiwa garai muche vakadii but ndakandisade ipapo pacho netreatment andakwana mukadzi murume wacho aenda akuenda kuSouth akamutuka pafoni ndikanomuona ukada kuti asaine mafitafiti evanodinina kuSouth akandiudza ina akati mukadzi watora chachema ndikamurambira inini but unochikoda munhu ka ndikazviignowa handiti ndodzoka pastendi zvakuda kuchiita zvada kupamba stendi yangu anoona mukadzi kupamba wada kuita ikoko miranditaure maboyfriends aperi mavamwe nemukadzi uyu urati kana makatasa mukadzi uyu mukadzi uyu anotizwa nemurume muchigara zvakanaka unochitiza chipa unochitizei zvakaita manjozo akauya one ndauvengerana vakaimba pavangu one munhu anodzidudzai uratmasita sorry ari pamagai papai akandamuona ari pamba pangu akapaka mota iri pamba pangu ngati mari kudei zvanzi iwo ndiwe gona stendi muvhidhiriti here akuya stendi wake achiwa pamba pangu zvapfuura izvozvo semunhu iyeye akambouya nemupurisa aida musungisa achigara tese akati akandibira mari mu2000 akanemupurisa mai vangu ari kwenyu ndikatovhara mai vangu kuti vasazivi chidzikuiti ndo life yake anda kuita iyo zvapera izvozvo pakati munhu ndiri mugadheni ndiri kufochora mugadheni anekaonda 50k silver akasvika akapaka payadi pangu ndiri mugadheni iye akapfuura abuda nevakadzi vakabuda navo ako zvabvunza ndikubvunza kuti chipo ari kwenyu ndarikubvunza inini kubvunza chipo panapa murume akaita kunge ndwakubvunza chipo akauya ndobva ndati oti ndikamutora pina imba ari kuya ndikambva ndamudedza akapinda mba apinda mba akundedza nekuti auya aiwa varoda redhiyo iye hanzvazivi imwe shamwari yacho vada waya redhiyo waya redhiyo akati akauya zvowaisa redhiyo pamba pangu panditwa izvozvo inini apapere varume akandisungisa inini newishi yaakatora akaisa muzita make futi tatenga wishi uyu akaisa muzita make yayangu fine akatora wishi uyu ndikangamboita basa nazvo akairoveresa ndikasvaka nikiratuziva panopita
waikobasa wandaishanda akatora mota iyoyo ndikasena mubhadhara ndenda kuti yarasi ndiri ikoko mapurisa amundifonera tura mota wakavaroresa mota wakabisa mota yemukadzi wakapa munhu chichi wakavhara mukadzi mota ndati mota ipi ndakutotsvaka naone munhu iyoyo akati ndiri kumushanyoipa easter holiday tobva ndadzoka kubva kuti yarasike kwe ndisvika ndobva ndisanimusikana wabasa ngati pambeva muda kundisungisa muda kundidzinga zveshomusani pamari yangu akati babhiri munhu aiuya panapa akaripota mupurisa aita nyaya yenyu mimi aiwa chirara pano everyday vairara mukombi naiwe apapera varume pamba vangu ipapo apedza izvozvo chaanoda chese kaada kufikisa nini anomeka shuwa kuti abvisa bhurugwa kuti mweya andifikise ndo unhu wake wanoita mupurisa airara pamba ndakamukonfera ndakamuvika kwabokako namai ndikaenda izvozvi akutrafiki ndokuraziva kuti uyu ndinotofuya femtaura naye kuti uyu ndiye munhu airara pamba pangu nemukadzi wangu uyu aripo anoita chero ukumbira kumbotaura taurai ndofunga panoitika zvinhu zvese munhu wese anotsvaga kuzvidhifenda chaizvo hapana asingatsvagi kuzvidhifenda but zvese tinoisa kuna mwari whatever zvaari kutaura amen ari kunyepa amen katatu yoyo amen exactly Yes. saka as for nyaya ari kutaura chanzi ndakatenga stand nemukadzi stand yavakatenga indogara pa4403 handigari pa7130 stand number 7130 yanga iri kufidelity muphase 1 ndo stand yanga akatenga nemukadzi sekuri pane manhamba pakanywa nhamba chii pana pane 1143 iyo iadresi yekumba ndikokumba kwemukadzi wandaenderayi ndiadresi yomba kwawe pane 7130 asati ana umberi 7130 iyoyo ndo stand ndakapuwa ndiwere pamapepa vanditi iri apo stand yopakona stand iyoyo ndakairamba bosi mastands ayi ari pakona initi pakona makona anozvayakaita 7130 ndiyani ndikasvika 7130 ndiye ndo stand ndiyo asho yekutanga chindi zva zvandakaita ndakati mira ndaura handula tokukata uda unyeba ndikaenda kufredi handiti ndasvaka stand handisi kuida vakati chuzai imwe ndatotsvagire imwe vakazofona vakati takwana imwe handiti 4403 istand yakaswapo pati ndakaitengesa alright kana imi my friend mune mapepa estand yakaswapa iyo ora ndichida kumbotsanangura wangu ipapo ari zvezvari kutaura kunyepa because ndofunga ndakamboya mudare masekuru ndakutaura kuti ndafonerwa but vaikangana kuziva kuti nhamba dzavo ndinadzo pawafona uchita sekunge vanhu vauda kubatsira takaunawo zvinhu payoutube takanzwa tsitsi muda kubatsirwa nei vandaseka zvangu brand vachiti ndedzamaita diwa vandakamachitaura navo ndikati bless more uda kumboita sei zvikanzi nhaiwe chipo ko muri kuitireko drama namo madi ngotaura namanzwisisana tikati ndachandakatadza kunzwisana naye ndakaenda nokumbira rubatsiro ndichengete vana bcause handina pekutangira zvestand handina pandakambotaura nda kutengesa stand ndiye wandakatoshamisika kuti akaenda aida kutengesa stand kufidelity and pandakambonda kutengesa stand chero ini ndakatomubvunza murume iwoyo ndikatomurambira ndikati waisaidhira vamwe vakadzi kuti vasatengese mastand saka inini mai ndochiteerera kuti nditengese stand ndikati handitengesi akati ndakaita izvozvo bhosi ndaida kudzosera mari yako that was that stand iyi kuti tinge tiri pastand imimi baba brand makatora mari yake muzukuru sekunoda kutaura chokwadi mari yandakaona pandakatenga ndakataka kutenga paso akandipa 1.8 ndo mari yandoziva yakandipa iyo I think ndo mari yaiteerwa nemunhu akamwira nemapurisa aida kumusungisa ndo mari yakandipa ndatenga paso iyoyo ndo vanazoti paso hazikuidai kadiki ndo vanadzokera munhu andakanditengesera paso iyoyo ndobva andatora wish akati ndipai mari yangu mbichana ndaipa mwedzi uchipera ndapa mari mbichana andipa wish atora paso yake akatitopa 2000 ofui ndamba 500 pamwedzi anditi ndikapesa kubhatira ndini imwe mari yataura handizivi but ndakati fine ndoda kupa mari yacho yanditengesa stand ndikupe mari yakuda yacho anditi haasi kuda futi mirai nditaura zvese zvaasi kuda arashika sari pamba pangu ini mirandapaari kuti iye ndakarambidza nemukadzi kuti atengesa stand handiti vainesa nemurume handitika murume wakatenga naye vese vachibva pasi vese nemurume handiti ndikati komukaita izvi mukadzi ega haana kunetsana kwaaita nemurume handiti ndikati amai mukatengesa stand ava vakatenga vese kuti ada kundidzinga pamba pangu inini
wasaundidzinga ndatengesa stand yangu ndati wasaundidzinga ndatengesa stand yangu nyaya dzedzo tengese ndine vana yakwe kugara vana Briti vavo vana vako vana Briti na Bili vana vari kusvaurza baba stadium varogara sako Briti nawe vanogara ndizvozvo saka zvindizvozvo haneno zvichaita sei fine stand haitengeswe bosi pane vana don't worry saka zvese zvamuri kunetsana at the end inyestandakatombonetsana naye munoziva saka ndati ndinounza zvese ndati one munhu asi bofu one asi bofu ari kunyeberai uyai kuma4403 apo mutarise munhu muarea uko uyai chete mubvunze kuti akaita sei mukadzi mubvunze kuti inini wacho ndaigara naye sei bvunzai vanhu chete pamarani vakazva vasovoda kundifambira ininika kufamba vakaiva chigurupu kuda kutsvaga inini kunamatira inini nezvaindiita uyu akanangwa pandakaita bofu akanangwa sekuru varapa exactly akataura kuti ndizvozvo anozviziva kuti bofu wangu chihure chakuda kuitisa bofu ndezvaunenge uchiita chihure chako wauya 3 days wayapamba ndekuti 3 days wauya ndo handisa blind ndaidi kuita blind pesa inotendaupa vana vangu vadye mari ndizvozvo vese vana shuva ndoti vana vake ava shuva ndivakubhirekuta stand yangu inini yevana vangu vari ikoko nokukura kwavaita kunzi muzukuru aiwa ufana kuziva hama dzangu dzese iwita ndataura nyaya rutaura munomu afana kuziva hama dzangu dzese ndosandiri kutaura saka nyaya stand iri koti aiwa akaenda kukoti vaya zvakaita sekuru mukadzi akangwarisa akamhanya kunovharisa kwese kuenda unopira protection order inini ndakamuitei waindisendera vanhu pamba inini wainditumira vanhu pamba aida kuwana kunditi ndaita infidelity anditi ainditumira vanhu pamba obva aunzwa munhu ari kufunga kuti munhu ari out of the country anokuti pamba pagogodzwa naningi anenge audzwa nani ende for sure ukasvika pamba ukasvikovhunza utonzwa kuti zveshuwa ningi akadai so asvika ukasvikovhunza ndisipo vakasvika pakutaura vakasvika pakutaura vega vakataura kuti ndaitumwa nyaya dzese dzari kundivhurira dzekunyemba dzindedzechii anoda protection yei ndambokurwa wanje madhoketsi aivhurwa ndeiko protection order inotora une madhoketsi wobva kupolisi wakanyorwa ndikaita miscarriage ikaitwa ukanzi medha uri kuzviziva iwe ukatombosungwa mo ukandirova negasi kusvika Brandon apindira nditi ndokubva wakuda kuponda Brandon ukasungwa mo usandisarambe unotozikanwa paboka police station iwe ndiwo ritsotsi bosi madhoketsi aripo asi anongotaura handei kana nene tinofesana aiwa vasi vana pamusoro pazukuru wangu andizoziva sekuru nditoserewo kuti waendei chichochi nyaya dzese dzavura February chete nyaya dzese chii chakadaro izvozvo dzavuzomumuka nhasi account number yekubhengi yamaipi pamusoro pazukuru wangu tikati titaura munoona baba Brenda ramba utakandi ndokumbirawo chinhu 1 mukoma Robert ndine proof of evidence yepese pandakamba every kobo stand yandiri nhasi kuti tinge tiri pastand ipapo imari yangu mo akaluza stand ikaswa madebt collectors iranipedze kutaura usanyepa because it's still the last drop of my blood you will pay my money back iwewe ndinotopeya ndakamba iwe uri mbavha akadzidza jeri ari mwana mudiki kusvika izvezvi ndo zvakangogona anovhara maitadiwa vacho chaivo maitadiwa vacho chaivo kana iwe uigaya anotuma munhu anzi ende amunomuudza kuti rake kufidendi asi rangu nguvai ndinazo kani asataure mashure nema iya ndakatofonerwa chakakosha ndechekuti asi bofu munhu amai Brandon takupai mukana wekutaura mukoma takupai mukana wekutaura at least hapana anozodinanda kuti asi ndaimbotiza kuneseka mapurisa I'm ready now ndamufesa mukoti uyu so sakapusa chiravova maitadiwa vacho ndaureva muridzi wesitendondosaka ngavapinde inini yangu futi inasi pastendi pavo kai this is 4403 assistant yavo ndikanyora affidavit inini ndikanyora kuti isaini mukadzi wangu uyu ndinakanyora affidavit unoda kutitsotsi chakaposa da kuita ririko sekuru ngatipedze nyaya panapa hatina kuti tizoshaya zvinhu mukoma tata vatsvaga kuti vapindurewo panyaya dzavatachipo judgment yechipo
I see maintenance. Chazvakanakira ndechekuti Aya mapepa aya. Ndofuka akatora ma-originals akadisapisa ndakasara nema-copies vakafotokopa hanzvadzi yangu akandiudza kuti anzitsano vatora but ainotora ma-documents kuna mama akatora this is a copy but yaitonzi kufidelity inoshanda chandaita mukoma muna ndechekuti mukoma munaaita kuvhara kugashandisa vana vavana achipa mari dzevanhu yangu unondipa mari yangu exactly wakona kutaura kunonzi aiwa asanyepa mani ndine proof ndinoprova to the whole world ndine proof anozviziva recorded ndinotozviburitsa ndichikupa mari yangu iwewe hama dzangu chete dzinazo mandiunza ndasina kutauriro dai ndataurwa ndauya ndiri kuti hama dzangu dziripo baba vangu varipo apa nokuti ari kutaura kuti mai vangu havasipo daine utsinye izvi mukaverenga pane pandakanyora ndakanyora 2019 ndisiri kuona ndi South Africa izvi zvina lawyer anazvo akasvisa muwiu rangu zvinhu izvi ndinotoenda kuna lawyer wacho ndotenda nemukoma Robert ndikanotora lawyer iyeye ndakazvinyoresa tina mama muri kunzwa life yandairarama naye inini dai pamwe pari kutaura kuno kundisiri mupenyu inini ngasanyepa murume kana akuda kufadza vanhu vada kufadza ndakashamisika kuti maita diwa unonifonera ende maita diwa vacho novaitotaura zvokutanzi mani kungotengesa pandikatina nditengese bosa ndakogara nevana vana brendo kuti asiye kwacho hapana bhili na bridge hapana bhili na bridge here hapana bhili na bridge sekuru asora mamba mari ndatira kutengesa stage upe mari yacho andinoza kutaura pamusoro dambotaro mapepa vanhu vabvisana kuno kwakusi kukoti kuno kwa sekuru kana akurambirei kada mari yanga urambirei mukoma tivhare ndatistenda nditengesa ndoisedrova kuti wasatengesa memre wavakatenga memre vakantonzi vakatotenga vakatosvika mure wainechangoda kuchiradzana tishande ndizvozvo ivo tachiure vachibvisa mabhuruku vachishandisa vanhu ndizvozvo waita basa ndochitaura nema iwe ndozvawaindichidzidzira kuti ndisanoripota every case yanenge aita asanzi ndozodana nemapolisi 4403 kufacebook vanobvunza kuti vanonzi mai magate ndiani uyu mukadzi uyu anozviti mai magate munani mahips mai magate ndinakazvitumidzaendai munobvunza sekuru ndandakasimba zviri extraordinary vanhu vakanditumidza ndisingatozvizivi ndakazotoudzwa nemwe munhu inikiname ndakapuwa nevanhu ndisingatozive kuti zvanzi ndaizive mamwe madomestic akashama hembe dzaaitenga akationa aiwa proof yemari yese ndinayo vaburitsireka nayo apana ndiudza kuti vari kuya nhasi aiwa ndikubvunza mandiudza kuti muri kuya nhasi aiwa ndinayo 2014 kwacho ndikustendi ndinazvo tichitora mafotos aina nini kunoona stendi iyoyo ngairamba stendi iyoyo mari yako ndangaluza stendi I saved stendi kuchinge tiri pastendi otaura kuti hanzanzeya ndina right pastendi azora mamba mari yake yakoklema whatever proof yanayo ndotengesa stendi upe mari yacho chete siyandibudise proof ozotaura siyandibudise proof the whole world you want then ozoconclude ada kunyepa da kuvhara vanhu wachera kushandisa vanhu tariro cheche aichema newe nemari yaka kutosa malicense nechi maitadiwa wacho wakavhara 2000 uri munhu werudzwa andidzokerani navo because vane HIV pamusoro taura utoni naso uda kutanga kunyika kuti maitadiwa nyara yemunhu zikuru wangu panapa hapasi panhu pokuti munhu wakatedzana ndatoshamisa kuti akurezerei voice asandamboreza voice sorry ememe chimbomirai pane nyaya yatiredza kugadzirisa iure manukadzirisa aiwa mabaga wedzende asiri kuda sorry isusu hatina kuti muuye panapa mupopotedzana kana ndimuramba nepanapa sekuru haendi achifamba ita ndiri bofu azvoitiro mari nenyika munhu anoona manu chimbonyararai munzi handiendi kuhospital uya pamari aimubvunzi chete iye anojamba maspika munhu maspika acho avamakara tapukisai kudaini mbomirai munzi zvatiri kuda kunzwisisana vanhu hanzi vaimba vakaimbanzi kana marambana kamunorambana zvakanaka kuti mubana muzomhoresana handitika but iwe une point wataurawo point indainzwisisa yekuti ndine vana vangu vemukadzi mukuru vari uko handitika
uyo wane vana vake wofuti vaviri handitika iwe une vana naye vangani onawo baba Brenda unaona nawo ngani ndokathiwa cho vari kunyepeka ukunyepeka aya madna ariko DNA ariko we request for DNA singabhadala madna iripo ndingapaitwa DNA apa exactly vana vaviri apa handitika mapedze zvedna ipapo ka bozi ndi panapa hatina muchino DNA panapa sekura vaite izvozvo kana mapedza izvozvo muzotengesa stand ndizvo zvitinhu zvakuitengesa vana vangu variko vari kuchema nekuti makasiya stand imwe ndabvunza kuti vana ava vari apa vana vani vana vacho variko ndivakwe no handisiko kwini handisiko vana ava ndivana vaviri vadika kutaura nezvavo havasi vangu havasi vako seukuzvikura kuti vasi vako sekuti ndazviti ari mukadzi uyo anoita chero muri kuona nyaya yamukuitirana mese apa ino yasvika pakundibata-bata munoziva muri vanhu vakagarisana muno ukama hwakanaka ndiani chitsotsi ndiwokada kutengesa stand andataura ndavitengesa aisi yako pane chinhu hwane aisi yake pamusoro fadza magirlfriends pane chinhu hwane chandashora kuno muzukuru wangu mukadzo ndichekuti pane zvinoitika mugara but polisi aigadzirise imba dzevanhu ende polisi inotopa ruvengo kuti wofa kwavengana nemukadzi wako zvakuchosa ipapo konza muzukuru wangu polisi kana manetsani murume nemukadzi saka kuna natete kuna nambuye kune zvakawanda zvinoitika mudzimba umu kuna vanhu vakubviswa mazino mudzimba umu narume wavo but haafi akano kunoripota kupolisi zvinhu zvinotokonzeresa kuti imba yako iyoka pamwe aida kuti igadzirisike ka but haigadzirike bcause apa takafesana nerepe takafesana nefraud zvinhu tu zvatakafesana nazvo reprotection order rementene before mwedzi 1 right repe itikuta zvema 30 years zvoupenyu hwomunhu nditika but nyaya idzodzo manje pamwe mwana angangorotawo handina asi kuzvibhirivha kuti zvakaitika kunze zvakutaura nazvo Robert ipapo muzukuru wangu papo wakapamhanya maifanira kugara pasina natete mamboonesana mega mega kuona kuti mwana chichaitika kuti apakazoitika futi incident sekuru yekuti ndanga ndakurara nemwana uyu kubva incident iyoyo yaitika bva ndakurara nemwana uyu ndini ndichirara nemwana uyu ndakati ndakatorara naye ndakatisa kusaidhi rekusofa ndakapepuka uyu achibata-bata mwana nditori muneti chaakandipindura ndakamuti ko uri kuita sei zvikanzi ndanchigadzisa mwana ndauya kuzotsvaga iwewe ndikati wauya kuzotsvaga inini tajeka sadza tikasvika pakuparadzana ukanorara kubhedroom ndikarara pandiri kurara everyday wanga waidi kutaura usanyepa anditi usaramba kunyararidzwa nemusikana wako wainaye wauya naye kuno ndaingouya ndisanabuya chero inini handauzviziva denda tori nehama yangu it's unfair because nditori nehama dzine umboonechiaiwa ndakazokumberivinikanaa nehama hama yake hapana chaitawo ndozvandiri kuti kana nendaangaukadzisa ipapo fesidhera makauya hamuna kuya nehama iye auyawo nhasika ivini kana makauya naye hapana chaataura aya ngatisiyai hama mukunzi hapana chaataura handi mazvona nyaya iyi aigadzirisike bcause ine bhuku ine polisi mukati ine bhuku ine polisi mukati nyaya yawo apa saka panhau yestand handitore izvo nditore zvetora ndozvauri kudaka ndozvauri kuda iwewe wanoona seremendenzi warona seibekuziya ndakatoisa pasaidi usataure sina basa ndakaisa pasaidi usachanharo iwewe nyika uchabata 1 day hapana 1 day andinobatwa handachandehauna 2 days wabata hapana 2 days unotaura 2 days hapana ende vanhu vari kutuma vakatotaura shuwa kuti
ataura machikuramira vastendi vangu ndo arivhura nyaya dzese hapana handine vastendi kweniwo ndakatuma aiwa siyako wakabviwa wakatuma tuvere manangu aripo ndomusiyawo yatsvagwa nemunhu aita amari yake abira mumvuri ndosiya stendi yangu akuti hanzi akaudza munhu ngaanodhiropa nyayo kada kuti anonyepa uyu anonyepa anoona anoona sebepa magata endai ku4403 unobvunza kufirst muno fidelity muno pafirst 2 apa muno fidelity ndapa 4403 ndibomba pangu munobvunza muera chete kuti anonzi baba bhili vanga vagara sei nemukadzi uyu munongonzwa munomuna jama maspika arikuza panzereji uyu anoona munhu uyu idrama vari kuita mukuti chiwe ada kuti ndinyure zvese zvandakaita zvese ndonyura manjekausa kundinyudza kausira kundinyudza ngatekisa stendi mangwana ungachoti andirambama ndosungwa futi anoona munhu uyu bepa reona sei papindaamona sei anoona munhu nokunyeberwa muzukuru wangu asi pane meguru pane pamati auya naye ari kuti wanaindiani sekuru mai ndimbokorekta muromo wake wari kutaura ndandiri 100% blind ndikaita partially blind anditi partially ndofunga munoziziva iye andozviziva madoctors akamudzaa3% is as good as 0 anditi ndosasakwanisa kuverenga kana message pafoni kana kudii anditi chete kuti ndinokwanisa kunoti mumvuri uyu munhu asvika kana kuti chii anditi sangasataure patapinda patapinda kuti sei iyo sadare bemba rona sei iyo mapepa remendenzwa rona sei ndoremendenenziri walipire kuti iri ndorakwe mapepa unongobvisa mubhuku mapolisa uchokoitirwa nyaya dzako handitore bepa kubva kwauri handitore pisodo ndisari pamba pangu inini sekuru nevanhu nenyika yacho inini ndikutora protection order pamba pangu oti hanzi pamba pedu inini ndopagara inini unati ubofu wake wakaita wacho inini ndinda kufanira kubata ubofu wake hasi bofu racho futi one hasi bofu racho inini manje uchisafa ndaruza kombi yangu nditengesa achirapwa handi kuchaberei kamuchida ndoenda nemupesi pandakaita chandakaita chese ndicharapisa munhu kombi yavakatengwa rinamba kunganga kana maprofita kwamakazvibata takaenda tese akada kutorova munhu wacho ndandina baba wangu namai zvikanzi iwewe reurura ndiwakonzesa ukadzi moza munhu akutaura here kamba rovita mheno kaike parodhi apa paranda ndakasima ati ndokurova papo ipamo ati ndokurusajairire akatiorati mumisiyei achaona zvichatika kwari ndakaonei sandijairire mhani iwewe sandijairire iwewe chitso chari kuita chese kunaura chi ndanoza ndokurova ipapo ausandijairire kutaura rabhishi idzozozo ndati urandireurire tauro zvakandireurire iwewe pamasoro pacho ndakasi aiwa musataure mweya ati tuyewo nemweya wenyu ndandokupano ndopedzerana zvandimusiya kadaro achadzoka kudzoka kuri kwandakadzokera ndakaonei chandakaona inini changoita chongoti baba mukuma mu mushinge unge my brother vauya vataura nyaya yavo taisa pamhepo vachitsvaga rubatsiro ruzhinji rwezimbabwe rakataura zvarakataura kuti murume uyu akaita sei handiti imi ndinozokutsvagana ndikuona kuti baba munoziva kuti honai zvataurwa chii namai brendo ndoda kukupewo mukana wokuita sei wokupindura ndofunga ndasadzisa chii ndakakuvimbisani tumwe tukoti inini handikwanisi kuita sei chinongonifadza ndechekuti ndakupaiwo mukana wokupindura zvakataurwa nani namai brendon ndezvakazotaura kuti mazuva nhasi mukapindurana mukaita sei dzimwe dziri kumakoti dzimwe dziri kuita sei pandakangoisa nyaya yamai brendon ndo mandichangoisa nyaya yenyu ruzhinji rwoita sei rotaurawo kuti ini ndirangu basa ndaita sei handiti ndofunga indakugonerai ndinazo inini pangu ndapedzaka
Zvimwe zvacho zviri. Mukada kwazona kuti murume wanga ari tsotsi. Aipa mari sama mari. Sisi ese andachobhadhara. Inini ndofunga ndakasara ne100 ndakapedzera kubhadhara last. Ngomamo inini ndapedza pangu. Ndapedza pangu. Achipa. Andizvi ndiluze mari yangu. Ndakuudza kuti 1 akutaura kuti nganobvisa zita rake ndisare inini handiti ka. Musanyeperwe. Ndakataura nani mbomubvunza ndakataura nani. Ndosaka tiri kuti mbomubvunza ndakataura nani. Takudzira mumazai. Cheche 2. Ndanga ndakagara zvakanaka nemukadzi uyu. Mukadzi uyu anotiza nemurume. Ndamakamutarisa mukadzi anotiza nemurume. Muri right mushe muchepamba. Uchimutizire uyu mukadzi. Handakana pisi yandakaita nemukadzi uyu wandigara naye. Uyu mukadzi akandisafisa mukunzo. Hama dzangu zinditora chingobva kaniko. Mumaraini ndavo handitaura nemazita. Pamaraini ndapo ndiona kuuza kuti abvunzai mai. Enda munobvunza. Enda munobvunza baba. Inini. Ndichiona sokudaungeza. Zvinotaura kunai pamaraini chero uyu hatondiwe nevanhu pamaraini. Hadiwe nevanhu pamaraini. Aiwa. Kanyepa mani. Satara zina basa. Satara zina basa. Andilowe sandinyepere. Saita utsinye. Ndione utsinye. Uri mbavha. Iwondo wepavha. Wakadzidza jeo. Wakakura kujeri. Zvose kukuba. Aya. Ndinodana nestage yoyo. Andiseo nangu achisava kwaiti. Uyu agare papa pangu. Ndosendi yavo yavakatenga yakaluza ma-debt collectors. Yakaisa ma-debt collectors ikatorwa musanyeperwe. Naimi. Izvozvo you prove it. Ene nitoro nemapenzi epastendi yatiri. Vari kutsvagei nemapenzi epastendi. Kana sikunye aurambe kutengesa stendi. Aurambire nayo. Ndeyangu stendi. Ndatenga affidavit. Chinonzi affidavit. Ari kufurirwa. Nani kwa kufurira? Chinonzi affidavit. Aiwa isi mhosva yako akufurirwa but one day. Shangati nini mukadzi adzika pamapango. Stendi anotenga naye. Wakadzingwa iwewe. Aiwa. Mapepa ako ndechia. Ndechiko mapepa ako ndechia. Usana tiverenga. Handiverenga rabhisi mani. Unotisungisa kuti hanzi. Mapepa yakataura kuti zvoni atitengese stendi for the next 5 years. Fine. Kana usina kuwirirana nemi. Ndizvozvo. Handiwirirana nemi kuti chii. Ndo zvakanyorwa. Nekuti haufani kundirova. Ndo zvakanyorwa apa. Zvinobvunzisa pamba pangu. Ndonzi baba vangu handisvikeni. Nachagona utsanangura zvarutaura. Zvaperesa ndatienda kufidheti unoti hakuna affidavit sekuru. Ndofunga mune vanhu panapa. Tinoenda kufidheti vanobudisa file rangu. Rina affidavit ndaina kuti inini mumavhengeri ndanyora ndaisa affidavit. Riko kozi ndandaisa mari yangu ene ndainga zara pastendi. 6000 yangu ndandana mari yangu. Satara zina basa iwe. Mari yangu ndakatotengetera stendi pastendi mo. Mari yako. Ndamba mari yake asikuramba. Sami mune vana vangani paupe? Hanzi handina. Aiwa sitoya kuti mimi jeni. Handanza nemwedzi mai wakarora mune vana vangani? Vana kuiziri vari kuchitungisa. Vatiri vambe. Aiwa siyana nezvozvo. Ndasiyana nawo ndino akana nestendi iyoyo. Pakasiwa mukadzi yenchigarwa nemi ndakanzi aiti aura neshamwari yangu akazvara mwana wechiti 3 ndoenda kure nditi akasvika pakuenda kwenda nditi achada kuti muzenje kuti uyu akataura kuti ndinobvisa saka usaenda kure patopedza nyaya ndati ndiri kumira kuti endo fidelity handitika unoona kuti una affidavit ndakanyora inini yakanyora ndakwa mari yangu ndoda ndakwa mari yangu faita tisitenda mari yako exactly asikuramba exactly waita basa kana suri kuramba ndopati ungonetsana chete aiwa ndiri ndamba mari yako ari kunyepa pia because of mari yangu ipi ko mari yako 6000 inzwa olaka akapa mota yake inzwa mari yake enda pamota wish yaenda pamota yoyo ndo mota yakasazita rake akaitengesa adya mari yacho ndiye musatauri ndasingagoni kudrive andaitenga mota muri kunzwa saka nese muri kuwirirana kapa atikuwirirana kuti muri kutengesa ndo zvandiri kuda chete apa mari yake mari noti yo chete anozogara kupinda mandoshangu chete kutaura ndo vari mota vozu bosa namba bvasa kutengesa stendi kuti chikwe baba chari kupi vari mota vozu anozotapiwa suiza iwe ndikutaura Britina Billy ndikutaura Britina Billy ungatorisa vana vasiri vako mabhedhi ora chinzwaka vachitowarutaura vavati chinzwaka vasiri vake amgogo akatorisa vasiri vake mabhedhi vanawo ora fine chinzwaka vana 2 vacho vavataura 2 diga nditika vake vakura vari ma16 years vakumberi orati vana vasara hata anotonga stendi ndiye ari kudzinga vana vangu papangupa ndatoona kuti kubva ndozvawaya advice handisi kumboda sekuru yakuramba pamari yake munhu anoona 2
ngati ndoda kutikisa stand upe mari yake waona nyaya paireresha mwana mbomira Chwana asi ne 2 awe mukadzi awabva ipapo avana ke mukadzi ngavabve ipapo naiye mukadzi wacho obva imima mukomozati zvinhu zvindezve imba iyo sana vana vake nevana vemukadzi vako vangana voita 5 kana zvaro fine mowaisa ipapo ini ndobva mese mobva mese sara vana vangu asi ndona tadi yodi ndiyo mwa muri dzemba tadi yari kuchitumisa asiite zvozvo boss ndonira vese mobva mati ndowaizestend ini michibhai ini ndobva ini bosara vari vana vangu vari ndowadzestend mungosiya zvakadai 5 izvo zvandabasa nazvo yapera stand achatengesa inaimonyoresa vana 5 apo 3 amonyoresa mimi vese mobva vakuru itai zvenyu ngacho atonyoresa izvozvo bosi ndingasizi taiuya chaona hanzi inini ndibve pamapangu osara ini baba vavo vari mota bosi mera ndimbotaura kana achitaura zvokuti hanzi ndakamuti abveka ngasanyika nokuti ini ndakatokanuka ndanzwa kuti aenda idonotengesa ndikati zvamboita aiwa ndozvandikutaura saka kuti ndinai munzwe madha ipapa nditi nyaya yenyu yapera handimukona kunzwa kwakazara vamwe vanhu takupai nguva yakareba imimi munozvida here kuti vana ava 2 ava ndevemurume handimi kuti ndevemurume vonyoreswa pamwe chete nevamwe 3 vana vamaiguru venyu vana vapinda vari 5 pastendi imimi makuru mobvapo mozvati zvindezvevana izvozvo ndinokwanisa kuzvibvuma kana tatanga taenda kumadna sekuti ari kuramba kuti 2akudzokera mashure kwaiunogoda kurambakana vasiriko kana vasiri vako munogona kuisa masai vana mugozenda futi kumadna zvigobuda zvichinzi vana ndevamo kana kuti havana havasavamo zvigobviswa futi aichitiramboti pambopedzwa vana vanyorwa madna munogona kuti kana ivhini vakuma50 iswandukanjoti vana vake nainjoti vana vamurume vagamba pangu ina handisi kugamba pangu vana vangu vasi pamba pavo handiti mimi makambo. For these and more stories, tune into Zim News TV with Robert Tafumani.